Shumba. Shumba. Mukai kan jeje. Mukai Shumba. Shumba, mumbozvona kuti movements atete mazuva ano asikunzwisika. Tete vanenge vatotanga zvemusikanzwa. Vakutoita zvakomana tete. Tudaro. Okay, tutori nyecho kwachena. Izvidombata. Zvanyanya. Vata musikanzwa tete vatotanga zvakomana wai. Nicho waona hangu zvakomana uketi chotemera. Kuku iwe. Muka kani. Muka mdiwangu. Kuku chirangarira nhumbi yaJuju yakapotsa yandiuraya. Yakarwadza urwadziwa. Nhumbi yangu yandiuraya zvayo iyi. Apa ndakarwadziwa zvekutopotsa ndafa chaizvo. Tutori nyecho mangwana kumbovata newo dzavatumya. But nhumbi yangu yandiuraya shamu. Apa enda ndafa. Kumatorara. Jeje. Shumba kane. Mukai kan jeje. Jeje chimuka unzwa. Chiremember kuti mamako wangu akandivenga zvekutodaro. Plus vakambondituka kafuti mama. Vakati sorry wani, neno ndakakumbira regero wani. Ati sorry wani. Taura mangwana kwachena. But wangu wakandimaka mai vaya. Takundivenga chaiko. Ungasingatombodi kana kuona rushoka rwangu pamba pavo. Shumba. Ndiwa kani. Tete. Ndakuzokukwelebura manje. Iwe ndakukukwelebura manje. Sorry Vata mana. Sorry Shumba. Chichikunezi. Sorry tete ona ndatorara ndatofuga musoro sorry. Ukutamurwa here iwe. Sorry kani Shumba. Ndarara tete.